Sekuru, mamuchida kutaura neni ndauya chitaurai. Ya ndizvozvo muzukuru. Ya unoona panhodzi mujorodzika pano zvinhu zviri zvinogona kuitika muzukuru. Aiwa kanhai sekuru, zviri kumbobva kupi zvamuri kutaura izvozvo? Aiwa muzukuru, tandoti tindonisane kamunai. Paribe chake baba kuti sekuru wapangidze muzee wawo nzira. Naika pakudanana wakomana pakamabhiriju pano zvinhu zviri zvinogona kuitika, right? Isedza kuti uchadanana nomukomana ribe mukadziba kana kuti anomukadzi. Wakadanana waribe mukadzi aiwa uri safe paribe chake baba. Asi wakadanana wanomukadzi manje pano zvinhu zviri zvinogona kuitika. Chii chinogona kuitika nhai sekuru? Kana nomukadzi murume wemabhiriju pano zvinhu zviri zvinogona kuitika. Isedza mukadzi wacho akubatwa kubanzura kana kuti hakubanzureba asi anendobva anoitawo boyfriend yachourira murume wacheyo, right? Akakubatwa kubanzura paribe chakaipa uri safe kundorohwa zvopera. Asi akaenda kuhurira murume wake manje, haipapo pano zvinhu zviri zvinogona kuitika. Sekuru amana, muri kumbedza kuti chiko imimi? Akanohurira murume zvinhu tu zvinogona kuitika zvii izvozvo? Mapweyo maite mashoma mwana wanhomba, tetekera ndikunyepe. Mukadzi uyo akanohurira murume wacheyoka pano zvinhu zviri zvinogona kuitika. Isedza akaenda ikweyo murume wacho achapuwa chiwero oyanashopaumba kana kuti achangononyoporiwa ikweyo zvava zvapera ikweyo. Akanonyoporiwa zvichiperera ikweyo aiwa paribe chakaipa uri safe. Asi akapuwa chiwere manje oyanashopaumba pano zvinhu zviri zvinogona kuitika. Nhasi zvangu ini, zvinhu zvacho zvinogona kuitika zvii izvozvo nhai sekuru? Akauya nechiwere paumba manje pano zvinhu zviri zvinogona kuitika. Isedza achanyopora nomurume wake omupa chiwere, oyo kwauri murume wekupa chiwere, kana kuti iwopo uchata nomurume mune makapfekera. Makaita makapfekera protection yawo uri safe pane paribe chakaipaba. Asi makaita muribo ota chiwere manje. Ipapo manje pano zvinhu zviri zvinogona kuitika. Sekuru, ndakamirirwa naThanks kumashops uku. We are going out for a date. Hamusikona kuti makundinonotsa awo herapa. Ndakutopedza kamuneyo mwana wanhomba. Kusatetekera kukurube kunaka bandikunyepe zvako. Pano zvibunyi zviri rimwe gore, zvaija paburiro zvichija material wano. Saka zviri chibodzi chibva chanyepa chimwe chokuti iwe godya chiringa-ringa. Chimwe chokuti kwakuti tibwe zvimwe chere. Chakabva chanyepiwa futi zvikadzi. Godya chiringa-ringa. Kwakuti kwakuti tibwe zvimwe chere. Chimwe chochibva chati iwe chapfa iwe. Iyo chakuti kwai nokuguta chasingade pakutetekera chakabva chabanzuriwa nonda ndichibva chapfira ipapo kwakubuda matumbu, chimwecho chakabva chatiza. Wapaona manje? Okay, ndazvinzwa kwacho sekuru, chipedzisai. Ukapuwa chiwere manje isedza uchatestiwo pinda pachirongwa kana uchienda kumasoro chitukuru yaorekera kutestiwo. Ukanotestiwo puwa mapiritsi yauri safe paribe chakaipaba. Asi ukasatestiwa bamanje pano zvinhu zviri zvinogona kuitika. Unogona kufa nokuhwara ipapo kana unogona kumbosvuka muromo woerera tuvhudzito kusvika wakumanikidziwa kotestiwa. Wakaerera zvako vhudzi yoisiwa pamapiritsi uri safe asi wakapfa manje pano zvinhu zviri zvinogona kuitika. Isedza uchanoigwa nemapostori hama dzaamai wako kana kuti uchanoigwa nohama dzanhomba abambo wako dzinokara nyama fani. Sekuru, dedzi vangu havanzi nhomba, asi chiko nemi nhai imimi? Yenekweyo ndori bebasa nazvo beni. Ndinda kwati wakari nyama chere nini. Ndati wakachema nomapostori yawo unenge uri safe, unotokona kuenda kudenga chaiko. Asi wakachema nohama dzabambo wako nhomba manje, hapano chinhu chibodzi chete chinogona kuitika. Ipapo topfana kudya nyama nomusiya, nokuimba, ndinde ndichitoshaura, ndenshaura kakeke kuti uraya jongwe ndende ndajakuseniseni ndozofa. Ndipe pfuma yangu ndigere, uraya jongwe ndende ndajakuseniseni ndozofa. Ndipe pfuma yangu ndigere mukuwasha. Ndoda pfuma yangu ndigere mukuwasha. Ndoda pfuma yangu ndigere mukuwasha rombe. Hai musekuru, ndakuenda ina muna nyaya apa, munobhohwa stereki.